Recordz. Yes, reality eye. Hello people, what's up wagwan magadi welcome to Zimu Reality ITV. Pana patinongova vangova ma latest patinongova nyadzinenge dzichitika muzora nhasi reality nayo tikungoti makorokoto kuna levels na Shashl. Pane post taone kutenderera pa social media, pane post yanaka post kwa iyo post ndakwadze pana apa kuti muone zvikuitika bo tikuona sekuti Shashl ngonangane pamuwiri pa levels production. Saka tikungoti makorokoto right ina ndanzo ndikuti zvinenge zvisina umbo ndanzo ndikuti zvinhu kwasina kuswera but atumuona post yacho ya postwa then yatoita kuti tifungire sekuti maya there's something behind ndofuna mukuona post iri apo ipost kuratidza kuti ndiye musikana and Shashl I posted this picture. Then there's some picture of softer levels. Akati cooking. Amana. No more the sparks are zoom one was no square. But unofunge you show the picture ilo. You show the pakanya on cooking but as far as you know what Shashl want to pamu and Saka to expect kamwana anytime soon. Kamwana ka levels kakatakurwa na Shashl. Sa makorokoto isu tutakutsaka preparation. Utinguni setingono wape preparation boys kuti mwana akulira kanaka. Sa ndonyanga ndikuonesa ndikudze kuti levels na Shashl wazviita pane zvikuitika pane mwana ari indoors pane mwana ari mukati according to posting yakaiswa nevanhu avo ndonyanga ndinayo. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Mabwe. Ndiripo pa chivhiti chiri health chivhiti chisina maside effect chivhiti chinosanitize zvimwe zvivhiti chivhiti chamuona mutakunanzo wenyaya dzinenge dzichiitika nenguva chaiyo nokukasika. Saka chingere first time kusvika panapa usati wasubscribe, please don't forget to subscribe my channel, your channel, Zimu Reality ITV. Uyezve kwachingoine business yako kana anything choda ndikumarketire undibate panamba dzangu dzoti 0774 045235 kendidzokoze futi 0774 045235 ndizo namba dzinobatika DJ Sparks Zimbabwe. Thank you, don't forget to subscribe.